Nyaya yaPresident Emmerson Mnangagwa yavakataura iya iya vachitaura naVladimir Putin uyo anova president wekuRussia haina kubata Zambia zvakanaka nekuti panapa zvanzi patooneka kusawirirana, vanhu vekuZambia vari kudya marasha. So panapa ndiri kusanganawo neumwe activist wekuZambia anoitwa Joseph Kalimbwe, ari kunyora kuti in a light of the video and provocations on our country by ED, Zambia must boycott the upcoming SADC summit in Harare. 2. Expel the Zimbabwean ambassador in Lusaka. ED couldn't just begged for the aid and not badmouth Zambia. These guys have provoked us for a long time. You see, vanhu ava havana kubatwa nezvinhu izvi zvakanaka, pakutonzi hatinogona kungodzinga ambassador weZimbabwe munyika yedu yeZambia, tobva taregedza kuuya kuSADC summit ikoko iri kuda kuitwa kuHarare. Ino vanhu vakawanda vanga kutombobvunza. Ndamboona futi Advocate Fadza Mairi vanga vakati, "Komana, nemashoko ataurwa aya, pachitaurwa zvinhu nezveZambia izvi, SADC meeting ichiri kuuya kuZimbabwe iyo? SADC ichiri kuitwa kuZimbabwe iyo?" Nekuti vanhu vakawanda vakashamiswawo nazvo, vanhu vakavhunduka. Even vanhu veZambia vamwe vacho vatotobudawo vachitaura kuti vanzi Zambia educated him at the University of Zambia. He lived in Lusaka and speak our language. It's like me turning back to speak ill about Namibia, a country that educated me and given me so much. We wasted money educating Mr Tsepete Tsepete in Zambia. Now he wishes us ill. Vanhu havasi kufara chokwadi, vanhu havasi kufara nemashoko akataurwa. Asiwo mhuri Zimbabwe, inyaya dzepolitics, inyaya dzematongerwo enyika. Dzimwe dzenyaya dzekuti hadzisi dzekuti kurumidza kukecha mafeelings padziri stereke, because vanhu ava chinoitika chekuti vanenge vane kakuzivana because panogona kunge pari kutaura chokwadi, but wava veuko inyaya yekungoti havasi kubatwa nenyaya iyoyo zvakanaka. Munongoziva politics zvairi, ingoti dirty game. Mangwana munoona futi vachingomhoresana. Even naPresident akaende Hichilema wacho, President Hichilema havana kana one word ravakambotaura takambonzwa vachiti Zimbabwe yakazodai yakadai. Munhu wekuti anenge ari quiet achiita zvinhu zvake murunyararo, but runyararo irworwo handina kuzinge taziva kuti riri kuita kuti vamwe vanhu vasagadzikane mumwoyo yavo. Vanenge vagara vari busy vachitanga vari kuverenga rice, vachiita zvinhu zvisiri kuonekwa kuti chii chisvinu chiri kumboitika, chiri kufamba ipapa.